kudire pachena pamberi pamambo undipe bhukurozi pamutemo. Spirit ngwamai. Ayo taura msurunya yotambo. Lodi mumo wakati pachena nekutanga kambodipa Samuel ndakazona endesa zvinhu kuti Taura mazvona ame. Lodi mumo wangu andikudire pachena nekutanga kambodipa Samuel andipa Samuel rekuti tuite gadziriso kuno kwamama but ndakazoshambutsika kuona akuendesa zvinhu kuti sina unani. Manzwere baba. Andakudirwa pachena nemudzimai wenyu. Nokuti kudini? Kamuserenda ichokwadi. Imba pakati paunama pasisi. Andichada mukadzi. Alright. Pamusoro chekutanga ndechekuti 2019 akatadza kuita nemudzimai wangu wokutanga anenge ndine muchato naye ndo pandakazowana amai chekutanga magariro acho haasi kugarira zvakanaka nekuti ari kundirowa ndine chekutanga ndinorohwa. Chechipiri ndine mudzimai wokutanga anga ari muchato. Ndo andakudzokera ndakutarisa kudzokera naye anogaika zvinhu anofura inyaya yemagariro anoita neushu. Ndozvandataura kuti chekutanga anondinowa ndochinhu chihombe pamusoro pezvese nekuda kwekuti ndine mainjuries handinawo akawanda masimba anenge 5 mumwiri mangu saka ndonyaya imajor right. Imwe yachona takatongwa kufunga more than 4 times. Iyi nyaya dzekugarisana zvakanaka mumba. Chinongoita kuti mai azosvika pakuvaerewesa baba chinenge chimbori chii mazwi anorovesa ayo pane mazwi anorovesa kusvika kuti amai vasvika pakukurwa ndo mazwi anofanira kutsanangurira dare kuti nini mazwi ari kunirovesa kumba kwangu ndakati noakati tobva taona kuti mazwi aya anorovesa here. Okay, chokutanga paakandirova pacho takaiti tichibva kuharare tesi vatatu tobva tadza kuwirirana vanatadzi amwengeni mukati momo pandaitira kuayananisa ndakaenda pakati pavo tobva andovachibhadhara okuzitsono handida kumutswa yega asi ndakangoti achi ndibva ndavapatanura ndotokutanga. Chechi2 akamuka kumapasi 12 manheru tobva atora wakati takaenda kuharare takubva kuharare wabva watadza kuwirirana mundabhadharo wachibvakira una zvawataura taibva kuharare uyo akabva atara shukuru noti uyo abva ati noti zvazazopedza zvazvibvakira zvinobacha wako takaenda kuharare vanhu vabva watadza kuwirirana ndabva ndazorwa wachibvakira une zvawataura. Okay. Ndine kuti pakata kurwisana ndozvanditaura izvozvo paatanzvanzi nani unoiziva here kuti panorwa vaviri unogona kupinda inonzi crossbody ichokwadi iwewe ukapinda inonzi crossbody
nokuti iwewe nomudzimai wako mamusina kunetsa mairwa ndii mudzimai wako nasisa iwewe pachibhakera ndokuda kuvhara udopinda pakati ndobva wapinda mucrossfire pacharova iwewe. Okay, your point number 1. Point number 2. Akanga usiku ndobva telefoni yangu ndobva password ndofoni babo ininde badarama reason ndakaramba ndekuti ndechiki dzomba dzechi dzangu dzebasa dziri mukati imomo right ndobva telefoni ndobva kandirwisa chaane kakaona kakunaka zvinhu maareas aanoziva maweapons kuti anoziziva maareas angu ane masimbi anoasiva right so asi kubvuma here kuti point yekutanga haisi mhosva yake iwewe wakapindira wasangana necrossfire ndaikwanisa kusiya watirwa aiwa mapindiro panorwa vanhu vafanira kungopinda unogona kutofa iwewe vapenyu vapindi vachitanga unofanira kupinda zvino kuchenjeni kuti ubate vanhu 2 vapinda sevarikusa havangotonzi kwenu unofira isiri yani saka tikuti iyoyo haisi nyaya yekuti inyange iri nyaya yekumba kwako nyaya yekumba kwako unofanira kutaura iwewe inyaya yekuti mudzimai wako akakuti pei pafona ndopakutangira nyaya yako iyo ukapinda pasiri pako waupinda mucrossfire. okay sadambire sadanondirowa nokuti lokati yezvinezvi panyaya yefoni kwa namba 2 dambirike imwe yacho antu akawanda ishu ikakukohwa baba ishu ikakukohwa ndopane ishu bekufuratisa do bekufuratisa yairipo chakandirezve uyakuda mukadzi wake mukuru saka kuti achiita kuimanje akuda kutanga makuremira kutakumbirawo zvinozotese kuda kutaura unomatunamidze kutaura tinongoda kuti maokanezve sasa nyekurova ndoza isinyaya umwe mumba anenge irowanotutaura taura dzimwe nyaya pamusoro yamai iri kuforo iri chekuti magarisiro acho anga asina kuita zvakanaka ini ndakufunga kuita mwana nami amai wepadhusi unozopa mai yavo shireni vane mwana handiti maramba zopa mutema maakupara kasi ngokumoyo atee akuwa samoni kuti yamuramba nezopa mutema akabva asimudza zvinhu avaendesa vana vane risipoti nedarera vari kuti ndogona kuzvitonga apapo tiye akukwira ndokwakura dareka aiwa wakatsanangura nokuti wakatadza wakwira dare impression ine mukadzi uyu anoti munhu anozana mambo kunyepa nokuti samoni riripo mukadzi ana kuramba kwekudare munhu asimudza chii abva aendesa unokounonseiva tinovadzidzisa sei vanhu kuti musazvitonge kana maisa makwira matani aita sei tobva kumuchacha nokuti samoni ashandiswa nhasi ndiremukadzi azokwirwa vechipiri nemukadzi mukadzi ndiazotedza tsika yedare yekutsvaga ruzivo kubatsira unopaona sei toda kuti uzvichaje wega utaure dare kuti zvabhadhari pasina kuexperience zvakazoitika topatekeda sei dare harina kutonga handitoda kuzwa zvakudhara nokuti wakatonga kare ndoda kuzoti ukazvifambisa sei izosiyana nazvo naizvo toda kuzwa muripo wako kudarira wakanyangadza paimpression yekuti dare rakatonga kudhara inonyaya ita zvotonga nhasi pamusoro chakadini
pane engo yandofunda ndopahautanagura wakanga uchipahuyitsanangura mudanira raungakwira iwewe iwe waona kuroora atezva rakarora mukadzi wako saka ndo pane nyaya uyu munhu yakarora mukadzi wake tangu wataura iwewe atokuzataura asi kunambeka tanga wakuita nyaya yako takapendikuta zvakati pamusha yangu zvindakaita ota nyaya pakutochakani ndakatadza kufanirisa propati yamai ava nditendere ndizobhadhara mbudzi kuna amai akudai kudai kutoama kwese ndobhadhara mbudzi kudai zvakare mutindire mbudzi iri yakachipedza saka nditori mbudzi yamai yakachipa nidhaibeti mutendere zvinhu izvo zvakabhadharwa 16 nokuti tikanaka kuendanisa vanhu isu hatinyanyoda marisirei iwe uchipinda nyaya anozopa mhosva kuti ndakataura naatezva hauna kuroora atezva vakurora mukadzi wako saka tinokupa mukana kuti tinyepere chinomudzikisira kwese aine ma50 usazozvita futi maafuri mama neeji yenyu ndikuona kuti wanaka mwana kadiki akubabatisa zvakanaka masunungurwa inamusaina sharing property. Tipe mapepa ene sharing of property. Angakaisa sharing of property yani. Sawa na ngoramba na gara ngomoya. Nyama yangayasa chikufamba moya pasina zvinhu. Akanyora mapepa. Andinoungenda tora mafino sozi pavakatakura zvinhu pandikatipeta chinoogota nyaya ndobhadharota nesheri pane kuti vangotakura zvinhu Pane zvinhu zvakasara here zvamuchikuda kune mumwe munhu. zviripo Kaenda vapemukana nyaya inozoisa pamberi nhasi vapemukana vanhirike vanonyora ndinomunyora maliste inyora rako unyora ravo mudzoka mudarira mama inoita nhasi endai panze mpuwe mapepa nomupurisa wenyu vai mapepa nawo list solar system set futhi set battery 200 ah kushop printer kushop mbudzi mnengani mbudzi 1 TV stand 4 plate stove 2 machi bar cupboard cupboard chicupboard i2 1 2 door all right maplates mapoto madishi mabuckets magumbezi mune mangani andikatenga chaiwo ndine 3 pa3 takashira nevasikana vekushopini kwadi matables eti 4 chairs ne 4 chair set ne 1 huku mune ngani 2 ndakasiya kunetu mapadza ma4 all right makitchen units ndemukadzi kai kana akaita mairi ndemukadzi seti yesolar tunetuka kumba nekushop anotakura fridge imwe mafridge bata mune 310 ne210 unoda ipiwo aiyo apa pavanhu vairi apa nhasi mwana hapana pana vanhu vanoii da 310 nesolar system yacho kwa amai muda ipi chitorayo 210 yacho nokuti akupai makishenziti mairi handiyozvo nesolar system yayo momatora nesolar system yacho battery AH tora yamai printer yemushop
Taure azengezi. Mukuida. Torai. Mbudzi paya mai. Iribe. Iripo. Mwapa mbudzi yo. TV stand. Paya mai. 4-place stove. Paya mai. Makabods. 2 door. Usara nayo kayo. Mukuida. Awape. Alright. Paya mai. Magumbezi makatoshia kudhara kani. Wanga wakashayarega. Kwenye makatora. Kwa mairi. Tunde yenyu. Huku wido ere. Ndikuide. Ipai mkazi. Aiwa. Kana tapedza daro unoyapanza ndikutengere. Mapadza 4. Ipai mai. Chine basa kusunungura vanhu, handizvi? Wauda mairi, payadhi pake mumupa mairi, apadza. Saka munokosheya tutu. Zvapera kai zvamai, ndizvozve. Pane zvanasiya here zviri ikoko? Hapana. Zvii? Mari? Kupi? Kwa imimi imba semsa kunyora kuti kavakati imba irezi. Hamuna kuvaka. Zvidina zvakapinda pajuraho zvingani. Saka tunonyora sei? Mwashandisa zvidina zvingani? Indosiwa value yacho. Value yacho mari? Bhilidha takamupa 300. Ine takashandisa 670. Cement 970. Ayo imba unovaka. Taitenga cement ndichitakura jecha. Iyo tase anopa mudzimai $800. 120 ndo yake nokuti chinji permanent pamusha pake. Saisa 800 inopuwa mukadzi. Uzanzi zvakachinja. Pane muono unongochipuwa nevana. Unopa kuti uchije matongero vemunhu kwaye. Ndikuenda ndichita gudu. Kunyepe naro. Azengezi. Kurambana kwese kune cost. Ndosaka tichinga tiyana nai. Tapedza kai tipe imwe nyaya. Zviko amai. 4 years. Wakadzisa kuti mafodya 4 years. Kwezi takagara 4 years but 3 years ndo dzatikari mafodya. All right. Muna here munda. Ye munda ndina kurima yemashure. Pane point yawo. Makamaendesa kuchikoro chefodya kudzidzidza kurima fodya. Ndosaka takupewa kuti 800 ngaitoreyo nyinyi. Nokuti mari yefodya yaenda kunobatsira kugadzira pamba. Saka maona ma properties mazhinji akarerekera kunani pamuri. Mapambata ka. Muchine zvimwe. Ni mari ya mai. Mota makaona iri pere. Zengezani zakaita chibvisa. Pamusoro chakamira. Mota ndo yaitibatsira kurarama. Iyo mota yakwana iri peyo ndo yataita maerrands ese tichirarama pamwe. Otherwise ndo batsira maita basa. Ngatigumire patagumira nhasi andizvi. Maita basa. Andi saita mai. Mari ino yari ni nai. Yes, pamwe chete chakumbira. 8 years. Mupei mswa 30 April. Tatopedza ino. Inonosaini.